I was shocked nezuro ndichibva hangu kusocial soccer ndichiona ex wangu nemurume wake vari pamba pangu. Vaine mudzimai wangu vachiti vawanana kuchechi. Vatove mafriends apa mudzimai wangu haatozivi kuti munhu uyu aive ex takapotsa taroorana. Mukadzi ari kuti ex wangu uyu ave nemasande maviri atanga kuuya kuchechi. Anotizve munhu waakasvikotanga kutaura naye o kuirirana naye. I don't know motive yaex uyu. Pandakatopinda ndakatowana vachisuka maplates mukitchen. Murume waex achiona bhora musitting room. I still remember ex uyu achindiudza kuti nyangwe wandiramba I can't accept it. Ndakutya kuti akaramba ari close nefamily yangu anogona kuikuvadza. Pandakapinda mumba munhu akatoratidza kakushamisika kutoudza murume wake kuti hani ufunge murume wefriend yangu uyu takadzidza tese. Ndoudza mukadzi here kuti siyana nemunhu uyu nekuti ari kurakidza kufarira chaizvo mufriendship hutsva uhu. Kutosiya audza mukadzi wangu kuti next week tichazokupika ine mota toenda kuchechi. Ndakutoona kuti munhu aitonditsvaga ini nefamily yangu all along. Ndiri kuona kumberi kusina kujeka tikaramba tichimusekerera.